Makadi mkoma. Tinofara iriwa na makadiyo. Boire mkome kubira kana mukadzi-Prophet zvinhu muchitengesa boire. Kutokumbirawo kubatsirwa Prophet. Voba nemaplate emukadzi utanga kutengesa. Chitengesa. Kutokumbirawo kubatsirwa. Ndokubatsira. But ingorekeza betting. Ukarekeza betting. Haumbofoka baProphet. Nokuti mari yako iri kuperera mukubeta kunjuga. Ndinomboyedza kuda kusiya Prophet. Asi zvinondirambira. Ndinongotraya kubeta. Ndichimbodyiwa. Ndechifungidziro pamwe ndichawinawo. Yeah. Betting ndo zvainoita. Kuna mawakabheja vakadzi. Vave addicted. Ezvo ndatopedza zvinhu zvese ndichitengesa hangu zvinhu zvacho ndechifungidzira kuti pamwe ndichawinawo. Ndakunzwa hangu mukomana. Bandoda kukuprovera one or two things. Pana angaitawo bepa here. Bepa nepeni. Saka ndokuitira kuti usiye betting andi. Tinotenda. Okay. Pana nepepa nepeni here. Tai fast. Yes. Mama. Makangwarira imi. But matimu ebhora munowaziva here man. Nyorai matimu ebhora munoziva ipapo. Mune pekutsimbirira. Vape. Garai henyu muchinyora. Thank you so much. Kune wese akantarisa chero uripo chero usipo. Prayer ndakuita yaye kubvisa addiction yekubheja. Zvineka urombe izvozvo. I hope wangosina kutowewo ndikugadzirire kuti ubhete. Kuno kuti unotozviramba. Mukoma. Batai bepa iri. Makabata bepa iroro makadaro. Ndinomurelisa nasi. Mweya webetting ngaubve. Ndinokanzura nezita raJesu. Pandinenge ndichinamata ndoda kuti unge uchibvarura mapepa iwo uchikanda pasi. Tanga. Ndinokanzura nezita raJesu. I cancel it right now. Right now. In the name of Jesus. Right now. Abvarura. Abvarura once. Vakanda ka one. Nonga futi mukomana. Chinoro kuti ucharegedza one day. Bvarura. Tumapisi tukakawanda. Yes. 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 You are free now. Chiregedza aende kuprovera kuti why anga achibva anyanyawo kudyiwa. Ndaitirawo nditange ndasvipedza. Ndipei rimwe bepa. Kana kabhuku whatever. Mupeye. Nepekudzimbirira. Usabvarira hako. Right, mukomana. Andongochibheja bhora. Prophet. I want to show you kuti why anga achibva adyiwa. Tasvikanura izvo. Ingonyora pabepa ipapo kuti Manchester United, Liverpool, Caps United. Nyora. Zvaunogona ndozvandoda kuti unyore. Nyora. Mpepeni iri kunyora. Musamuudzire. Manchester United, Caps United,
Dynamos Timbare, Arsenal, Nottingham, Liverpool. Nyora. What is that? Anyore. Paraipa Father. Now, the better. Paraipa. Parashat. So chanchitika demone rancho. Ndirati iye pachizvake kutonyoro nekuverenga kunotomunetsa. Saka achingoenda achingonotamba betting but haana zvaanenge achiona. Anenge achingoona mapicture kuti ndo Man U ndo Timbare, but he is free now. Ndakonogara pasi. Ngaenda akanogara. Zvanaka. Amaita basa Prophet. Yes, you're free now. Do you love this God now? I love it. I love this God. God loves you so much. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministries. Musi Friday, 30 August 2024. Kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries, Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Moudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.